dokachere mabuja tauya nadzo nhau dzozuwa rochi14 mumwedzi uno waMbudzi potiri kuerenga mazuwa anoita 150 anoribodzi 151 pachirungu kubva pasungiwa Johnson Timba akandopfikiwa pakaita kunyangariwa idi yetimba newabiache waita kuonesiwa chitsvukuidi ndikaitiri ngezviri munhau dzanyasi uno kwamutoko vanhu vanga kuita kusambira chaiko kutekaira kwawo mugwagwa yomuguta rese romamutoko nokutoti mvura yakanaya yenge iribva yaita mafashamu chaiwo mhanduwe rwendo huno tikundoimba kuti wakomana mvura inoenda kozaza madhamu kuti vanhu vakone kuboya mvura pokare mumapombi nokuti pakanyangariwa kunana Chinzanga kwese uku wanga utori hwizi chaiwo kutoita kusayapo kutekaira napo wanohumotika huduku kubva watoita kuti pfikira mudzimba chaiko nokuti unoeredziwa mhanduwe pakaita kunyangariwa takadaropo ipapa takundoramba tichindokurudzirana mabi angu kuti tireke kupinda muhwizi runenge wakazara hwizi hwakaita sanyamuzizi munokona henyu kutora mukana asi kana makuda kupinda kunana Nyahunure kuku munokweredziwa mhanduwe munoeredziwa mukaenda kupituka kuhwizi kunoda hwizi hwamajaira muchizivapo kare kuti hwakamira sei umwe wacho hunouya nosimba nohadhi chaiyo zvino kwaiwafana vanoita zvokuimba mhanzi kumudzi nokumakaha vanokona kupinda machena Jivhasi Mudimu kwaya agoti ndavhura umba yangu yekutepenyura nayo mhanzi saka wanoda kutanda kuimba neni kokauye zuwa rochi17 mumwedzi uno kusvikira zuwa rochi20 titsikise yatiri kuda kutsikisa ipapo rekai tione kuti zvichabudirira cherepo kare kuti zvichaita kuti vanhu wazive chere kuti zvinobhadhara zvomumhanzi izvi ticharamba takaringama Niki Mangwana Guburika ari kuti aiwa Zimbabwe iribe kupindira musarudzo dzekubotswana sezviri kureketeka asi ZANU-PF yakapindira Zimbabwe inokona iribe kupindira asi ZANU-PF yakapindira ende ZANU-PF ndiyo iri kutonga muZimbabwe wakomana rekai tione kuti wanoipona chere iyoyi tinoramba takandozviringa Zambia noZimbabwe kwai dziri kuronga ipapa kuita musangano nozvechekuita nomagetsi kumapopoma kuVictoria Falls rekai tigoringa kuona kuti zvinenge zvipera sei sondo riri kuuya kana paine zvimwe zvavanoreketa tinenge tichindokunyepai kuti zvino zvipi nozvipi tiri kunyepai mabuja kuti wamunangarwa wabenhuka kubva kuCOP29 kwawanga waenda kuAzerbaijan ipapa palibe zvizhinji zvawagoreketa kuti wabenhuka wakabatei zvenyika aiwa walibe chibodzi chawareketa kuti tauya takabata kana mari kana chii aiwaba palibe zvakadando zvareketeka rekai tindoramba takandoringa hedu kuti zvizvo vanenge vachizotireketera pavanoreketapo pamberi pamo Nyasi uno dande mutande hadokerera riri wanhu warikuita kubatana pahuro chaiko kudzipana mhanduwe wamwe wachiti kwai chamisayu dai aita kuuya batana newabiacheyo mapata anopikisa hurumende wabatana kuita kuti wasimbe zvakaitika kunana Botswana zvakaitika pokare kunana Mauritius ipapa wanhu wanoziva chamisa wari kuti imi muda kuti tibatane nyoka inondokukobora basi mhanduwe kwai palibe chizvinu zviri nani kutogara tiri pekubatana nokutoti tinenge tichiziva kuti aiwa tiri pekubatana pane kuda kuti tinyeperane kubatana kusu kuti takabatana isi tiri kuziva kuti tiri kurongerana wanhu wabodziwo makono yanochaiwo waironga wachiburitsa pachena kutoti aiwa wanga wakamurongera iye chamisayu kuno wakuda kuti wabatane naye sei pokare rekai tirambe takazviringa wamwe wazondoisa iro vhesi romubhaibheri kare kuti dima anochiedza zvinoita ukama rekai tirambe takazviringa wendo huno pakaita kunyangariwa chaiko Gaston Mateu agotoburika achinzi ari kuda kutoti ndiye aende pamberi pokumirira zviri kuda kuitwa bazi rehurumende iko kuna Niki Mangwana kuinformation and publicity zvokuti
waone kuti waunganidza mari inozobatsira kuti nyika ichinje matepfenyuriro nhepfenyuro kuenda kunozvechizvino-zvino, digital migration pachirungu. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi, asi ukatoona munhu anonzi ndobato rinopikisa kumira ndiye pamberi kuenda pamberi, manduwe pachiribe munhu bapo pachiribe. Rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinosvika papi chaipo, tinenge tinokunyepai. Kwai hurumende yedu yatumira vanhu kunyika yoMexico kuri kuitiwa mutambo makuwerere wokutsvaka tsvarakadenga pasi rese, Miss Universe. Ipapa kwedu kuna Sakile Dube aripo akatimiririra, ano makore 24 27 pachirungu. Ipapa kwai vanhu vatumirwa nehurumende wakatungamiwa naiye mudzimai waChiwenga Miniotabo. Mabuja pakaita kunyangariwa idio wanondoita zvese kuti wakwane basi, kuti wakwane. Asi rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera papi. Kana mazoona tichireka kuimba nemasoko aireketiwa nachina Masa kuti Munangarwa akaramba kuti ndichada bazvo kupinda musarudzo pokare kupfuura gore ra2028, ipapa Herald nyasi yagotoburika iri kuti Love More Madhuku zvaagoreketa zviya kuti zvinhu zvizvi kuti waMunangarwa wapinde pokare zvinokona kuitika, asi zvinotora kunetsa. Kwai aiwa baiwe zvinokona kuitika, tokona kutozviita. Ndozvawaburika wari kureketa womuHerald, wotoziva wototi chanja chopfene chiya chiribe kukuhwa, chiribe kupera, ribe kuneta, simba racho ipapo rikuramba rindoripo rakasimba. Rekai tirambe tichipaona ipapo kuti panenge pachiita sei, asi muchazoona mberiku ndo zvichaita kuti waite kunyandurana ipapa. Rekai tirambe takaparinga hedu kupaona. Kanzuru yoguta roHarare kureketa kuno yagoisa kutekedzwa kwemari kwawo kwawabvumirana makanzurawo kwai kogore riri kuuyari komari inoita mamiliyoni okuAmerica 540 $548 million pachirungu. Tondoti zvawo kuHarare vanonyepiwa zvinhu zvinenge zvida kuitika. Ko kwedu kwaMutoko mbana ari kuziva ipapa, kana tikatoda kubvunzana kuti mbana ari kuziva kuti kutekedzwa kwemari kogore rinouya bhajeti pachirungu kuri kusvika pamari uye kwakaisiwa rini, paribe kana chibodzi chinenge chakareketeka. Munozondoona zvakundouya kuti kanzuru yati zvakati, ipapo ndo padiwa kuti vanhu waise musoro pabodzi wagorekete zvese zvine chekuita nomugodhi wari kuchera zvimwe zvakadandando, kuti tizive kuti kanzuru iri kuboya mari, inoboyawo mari inoukusu inoita kuti tikone pokare kuzoita zvese zvokuwakawo mugwagwa nokuisa kudidi zvese zvinoda kuitiwa. Asi yokwedu mabuja idio hino mabuja kuti inopera rini iyoyi. Vanhu vari Britain vanobva Zimbabwe vari kurwadziwa fani kwaino mufana anonzi Seymour ano makore 23 akapondiwa nevamwe vafana kuBritain kunzvimbo yoLeeds kuti mweya wacho urambe wakazorora murugare. Kurambiwa kwomangwenjere ozigi kuri kuitika makombi nokwese kunotengesiwa kwaita kuvhiringidza wakuru bhangi rehurumende vari kuita kusaya kuti woita sei chaizvo nekutoti ipapa zvaita kuwapinzisa chando mumwiri wese, nekutoti wari kungowaribe kuzvinhadzirira. Waifungidzira kuti wachandoita kuisa masoja munyika kana kuisa mapurisa kuti endai mobate musunge vanhu. Imi zvakaita kunyangariwa. Regai tione hwendo huno kuti wachazviita sei, asi kwese kuvhura maziso kwaitiwa naiye mushaya wanhu achisaya wanhu kwakuchizoda kuburika pachena kuti paribe kana zviripo. Kwaizizi ribe nyanga, taakukuziwai kubvira nokare muchindotiita zvibodzizvo. Regai tirambe hedu takaringa, asi hwendo huno zvakaita kunyangariwa. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kambani yoDiscovery muSouth Africa kwai yagotiyo wakomana kuti mbotimirirai, toda kuti timboenda kudaro dzimhosva kuti tione kuboya mari inoita mamiliyoni omuSouth Africa
15 million rands pachirungu. Kuno mumwe muIndia aiita basa rokuenda konyepa kuti inini handichakona pakusenza nokutoti ndiri kuvhiringika mupfungwa nokudidi, ndakaita kunetseka chaiko. Kuno akabva wati zvakanaka, kubvira gore ra2012 kusvikira hwendo gore rino achindotora mari iye achienda hache kubasa, achitora mari achienda kubasa, achitora mari achitononyora matsamba oendesa kuDiscovery ko. Kuno wamutsvanyidzira, wamuita kumutsvanyidzira chaiko. Regai tirambe hedu takaparinga kuti zvichaperera papi, asi panonyora munhu basi ipapa. Kwai hurumende yemuSouth Africa yatiyo kwaita tsaona nyika yese kusiyako nzvimbo yeWestern Cape, natural disaster pachirungu. Tikuramba tichitenda izvi. Matunhu ese ari masere kubvira Gauteng, KZN, Eastern Cape, Free State, Limpopo, Mpumalanga neNorth West wese wanondoti wakomana pakaita kunyangariwa apa. Regai tione kuti zvinosvika papi. Izvozvi tikuimba kuti wachaita kuti zvikone kubatsirika vanhu zvakanaka. Mari yemuSouth Africa kureketa kwanyasi yaita kuzvindikitiwa, kurwadzisiwa chaiko nomari yokuAmerica, US dollar. Regai tione kuti zvichaperera papi izvi, asi vanhu vari kuita kuzhamba. Makambani anotengesa kunze kwenyika ari kuita kufara, obva waita kuona kuti idina yawe pakaita kunyangariwa apa. Regai tirambe hedu takaringa kuti zvinoperera papi chaiko. Kwaino Road Accident Fund muSouth Africa momo kuno magweta anotopfuura 100 chaiwo wakamisiwa basa rokugweta nonyaya yekuti waibira Road Accident Fund. Ukaona zvadaripo zoti pakaita kunyangariwa chaiko. Ndosaka vazhinji vairwadziwa kuhwisa kuti zvisaite zviri kuitika zvizvi. Regai tirambe hedu takaringa kuti zvinoperera papi chaipo. Apawo pokare kuMozambique waipapa tapotsa taputitsa chitima chaicho, naiwo wari kupandukira hurumende iri kuramba ichiwabira sarudzo. Vari kuti unampura kwai chitimacho chazoponesiwa, heno azouya akadhoza mvurayo kuti zviite zviri nani, zvireke kuramba zvichienderera mberi, asi wanga watoita kumakirira chaiko kuti chipisiwe, kuratidza pachena kuti wari kuda zvokujairiwa. Regai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi izvi, asi pano nyaya. KuAmerica kwai kuno iwo masitovhu anoshanda naiwo mweya, maair fryer. Mabuja ari kunzi abenhutsiwe, anosvika zviuru 280,000 pachirungu, nokuti kwai anokona kundopfuta chero nguva. Pano nyaya apo, asi regai tirambe takaringa zvavo vanoita zvokubenhutsiwa. Dai kuri kweduno mundotonza vanozoda kuziva patsva vanhu vanopfuura kana watatu, kutoona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Vanhu vanoita zvoruzivo rwemabhonzo nomazino kuJapan vari kuti ivo taano mushonga unokwanisa kuita kuti mazino amerepo kare. Wese wanoti sadza waiwai, haiwa zvaachiita manje mabuja kana marangariwa kudari bvaimaziva kuti zvaita izvo. Asi regai tirambe takaringa kuti yawe wanenge wachibvumira chere, nekutoti yawe wakasika zvakadando kuti zino rikabva nobenuka ipapo regai tipaone kuti pasvinu chere kana kuti pakanyangariwa. Tiri ipapo mabuja kwanyasi, tazorora ndini wenyu mhandu wewo nawo.